tokumbira Batanai School. Akamirira Batanai School vamuGreek. Tokumbira musungwa museuri. Garai zvenyu pamberi apo. Pane vamuGreek here vamwe vari papo. Tinokumbira amai musimudze roku renyu rorudyi. Zvatichataura pamberi pedare dzokororai mashoko. Ichokwadi. Mwari ngavatibatsire. Dzikisai zvenyu roko renyu pasi. Vakauyisa nyaya mudare veBatanai School vanenge vasina kukunda kuya kudare, asi imi muri kunzi mombe dzenyu dzakaenda kuchikoro cheBatanai dzikanodya zvipfuyo zvirimwa zvepaBatanai School. Ndo chichemo chakaiswa nevepaBatanai School. Hamene kuti imimi mhosva iyi muri kuibvuma kana muri kuiramba. Ndakatozongopiwa samunhu nezuvo ndikazoenda kuchikoro kwacho. Aiwa hanzi mhosva muri kuibvuma. Nekuti mukomana akati mombe dzaakuda kupinda ndikazoenda. Aiwa hanzi mhosva muri kuibvuma here. Sekutaura kwamaira kuti vekutanga patinongoda chete vozobvunzwa zvinotevera. Muri kuibvuma here. Nekuti mukomana aiwa muri kuibvuma here. Ndo zvatinoda kunzwa. Havane musinopedzera dare nguva. Amai Mambonyandoro vakauya kwamuGreek vachidza zvichemo zvevana vavo. Pakabuda nyaya yekunzi imimi ndimimi nemombe dzamusiri kuvharira. Imimi hamuvharire mombe. Dzakasanganisira takatongonyora kweBatanai dziri kupinda kwakawanda. Iyo mutembo wakanzi 1 June panofanira kusayirwa mombe. Kosei musiri kuchengeta mombe dzenyu? Mombe dzinenge dzine vakomana vanenge vachitori nadzo vachifudza. Tatisei musiri kuchengeta mombe dzenyu? Isu tinobata muridzi wemombe, saka tofanira kubata vakomana. Aiwa ndinotori neurombo, ndinotokumbirawo regere roti. Handingakupindura ipapo. Vakomana ndechitoti chengetai mombe. Saka vakomana vamuri kuchengetai varatidza kuchengeta mombe. Ndizvo zvazvinotoreva. Saka isusu manje tofira nekusachengeta mombe kwavakomana venyu. Chotofira apa chii? Vakomana vacho vari kuti padzaida kupinda takamhanya kunodzidzora hadzina kuzotongodya nokuti munda macho. Amai masamona tinawo pana pamatatu enyu kana mukuzviziva imi kuti vanhu vatatu ndovakataura nyaya yenyu. Imi mauya nerimwe chete. But nyaya ndedzevanhu vatatu. Hamusi kuchengeta mombe. Iyo ishamwari woku6 anduripo. Wanga uripo pakaya mambo ku6 anditi. kwamuGreek anditi. Amai avakanzi chii mbotaurira dare. Aiwa dzisi dzangu. Aiwa mai nyarira ataure tisamubvunza. Mombe dzenyu dzisiri kuchengetwa nevakomana vaivai. Dzakaenda futi kwaMujuru, dzakaenda kwaMunemu nekuti hasi kuchengetwa nevakomana. Saka imi mune mhosva yekuti hamusi kuchengeta mombe dzenyu muno mudare. Ende mapupura makatozviziva noda kuti vakomana vari kuchengeta mombe havasi kugona kuchengeta mombe. Mubvunzo ndovati saka todii? Nekuti muri kuchema. Mombe kandanzwa ndakanzwa kuti mombe dzakapinda muyadhi yechikoro dzichida kupinda munda waheadmaster. Vakomana vakamhanya vakatodzidzora vachaipa ndivanonzi vakadziona. Mombe dzaiti dzangu nedzekwachakacha nedzekwamairumbi zvokutoti hanzi vanhu vacho vakatopiwa masamoni tiri vatatu. Saka mukomana wakwangu anoti hadzina kutodya. Indakatonotarisa munda wacho nowongo usina kutodyiwa. Dzakadzorwa dzakatowanda ari matanga matatu.
ndobva dzaburitswa muyadhi yechikoro. Ndakatondotarisa munda wacho maticha anga aripo tu vachitosvodogora chibage chacho. Kana vhidhiyo yacho ndinotori naye munhu. Amai, iyoyo kubatana inde imwe. Tine dzimwe zvakare kwamujuru nekwamuyaraika kwamunemo. Imi mati hamusi kuziva kwamana uri kurasa mombe. Bozakuchengeta saka imika musatongera hani mati hamusi kuziva. Nokuti ndezuro ndakaenda kuna sabu. Aiwa, matema amufungidzwaika amai. Tisa kudedza ipano. Nemhaka yezvamusachengeta mombe kwenyu. Ndizve. Ndiri kuzvinzwa. Saka imimi mhaka yenyu tiri kukuverengerai mhaka dzenyu dzamuinadzo pano kuti mune mhaka nhatu. Mune mavhidhiyo matatu. Aiwa. Mune mhaka nhatu dziri pano. Ende muri kupupura pamberi pedare ndizvo dare kuti hanzi vakomana vatadza kuchengeta mombe hani ndizvo. Saka vada kuti tose isusu. Amai handitamusirwa nguva inyaya yemakomo mombe dzenyu dzakaita sei kuitira dzichengetwa zvakanaka. Andinoziva dare rinafambiri kukwashanyanya. Unoziva nyaya dzinotouya nevanhu vatadzirwa ndizvo. Ndati munhu kuuya kwake kureva kuti atadzirwa. Imi ndakakubvunzai kwamunogara uko maonekwa chii mumavhireji mese mune vanhu. Imi mombe dzacho. Vakakuvengai vanhu vachikoro vabatana. Ipindure vamachifamba tikakupedza nyaya. Headmaster wacho ndezuro ndakataura navo. Vakakuvengai here? Kana kuti ndimi nemombe mega mumavhireji ipapo. Ndimi here. Mai kudai vana. Aiwa ndisini. Handipano kunyengererai kubvunzai kuti ndimi here kana makaita sei. Mombe dzenyu dzakadya mukubvuma kuti vakomana venyu havasi kuchengeta mombe. Mambo. Tinotambisa nguva naamai avo. Vari kubvuma kuti mombe dzavo vauya. Havanenge havasati vasvika changamira. Aiwa. Havasati vasvika. Vari munzira vari kuuya havasati vasvika. Saka ngavabva zvavo. Mbobva izvino. Ndandichikumbirawo kuti kwandinozoenda pamberi aiwa isusu hatinei kwamunoenda isu. Ndikumbira kuti hanzi kwandinoenda kuri andimobasi kuchengetwa. dziri kuchengetwa nevakomana vari kudzichengeta. Machinja kana iri makakatano dziri kuchengetwa mirai kusvika vauya. handimati tiri kuchengetwa chimirai vagowe. Asi kana mamati hasi kuchengetwa ndabatsirana. Saka tichimirira zvedu zvizere kumbobva izvenyu. Uya akamirira chikoro chebatana azosvika here? Akamirira chikoro chebatana chepamugiriki chekudyirwa chibage nemombe dzamai avo. Kana vasipo hamenodarira tambe takamisa amai ava vonzi poitwa sei? amai ava isusu tiri kuuya kwamugiriki. Ndofunga zvinotevera izvozvo. Handiti tiri kuuya kwamugiriki vanhu iteti navo. Asi isu chachakanakira kuuya muri mega yanga iri nyaya yekutara chokwadi pamberi pedare. Nekuti isusu takazonzwa zvachinja isusu tinoita hasha. Ende kuimba kwakaita dare disi hatina basa nekuti mombe dzinoichacha. Ndokuti musapoti munyemera dare. Saka isu kudai mangotarira chokwadi takudzai zvinoitwa. Handiti vanhu vachavapo matobatsirikana. Asi makaramba muchiramba handizvozvo. Chokwadi ndochadatokuchaudzai. Hatiri kuuya Amai nyaya ndonyaya yakasvika pasi panongadzazobvisa. Nokuti chakadya chimwe chacho chinge chiripo. Saka hazvinetsi. Ipapo nyaya inofera. Ipapo musungu iwepo. Ndokuti kana uriwo munda wacho ndiwanda akaratidzwa nezuro. Ndakatoona ini. Asikudzai kuti dare rakazosunga kweku rakaona pakadyiwa vanhu makakonwa nenyaya. Zvinongora chakadya chiripo tongosiyana kubvisa mbavha chiisa point A point B. Ndikazodemba kuti zvinoenda ndakaudza dare chokwadi ndisina kuwesa maexpenses akadai.
kaka kuti akapinda ari matatu mombe zvodoti vamwe vacho nezuro takatoona tiitese munda machoni pane mayasara